Tenda zvikuru kwazvo. Pasi rose iye zvinezvi kwava nenyaya ye-social distancing uye nenyaya yokuti tigare mudzimba tisafambe. Mukuru wenyika vakadedzera kuti kuve ne-national lockdown ye-21 days. Imimiwo pane mashoko amungade here kuti pari zvinezvi mupewo kuvanhu marenge nesituation yamasangana nayo uyewo nekuzvidzivirira uyewo kuti kana munhu achinge abatwa ndezvipi zvavangaite kuti vasatapurire vamwe. Thank you very much this question. I want to take this opportunity to tender his excellency Mnangagwa ne lockdown yakaita. One, we are taking it for granted and we are kuashora. Wamwe pana wari kuashora. Machiti warutadza because havasati waaffectwa. I want to tell you guys kuti hurumende haisiyo ichaaffectwa mangwana. It's you as an individual. Let's take heed because this virus iri kuuya nenzira dzakasiyana siyana mumba mako. Because pauri kufamba uri kurambidzwa kufamba munhu uri already positive unogona kusvipa mate pasi iwe osvika otsika bhutsu yako yotakura that virus. We are talking to Mr. Saku Pkanya. There is an internet breakdown here. We are interviewing live with Skype. Let me go back to him. He is back again. Thank you so much, Baba. Pfurai zvenyu mberi nekutidzidzisa zvingatibatsira. That yes, ndanichiti vanhu ngavakoshese kusafamba sezviritaurwa 21 days. Yes, tirufa nenzara mudzimba. Yes, things are not well for our country, but let's try to avoid kufamba for now because our cases are 10. But 10 cases, ndarutotarisira kuti izvezvi nhasi for information, our doctors are coming for retesting, kutita retest. And I'm hoping and believe in God that we are now negative. I hope by this week to no longer negative. Pashabudama results. And the number must be go down, not equire. That's my prayer. So for that kuti South Africa wakata lockdown wari pa 500 something. Izvezvi wari kuita nharo South Africans wachifamba wachikwira wachidzika. But there are now 1,000 something, 1,500 something people watu affect. So Zimbabweans, I argue, let's heed the call from our president to stay home. Musa fambe, please, Ndapota. This was painful. I want to tell you the truth. It's very, very painful. Inorwadza, break ma parts, ma body parts mazhinji. Ekuti unorwadziwa. Ini ndinotenda Mwari kuti ndakararamiswa nenyasha dzaMwari. But iwe hauziwi kuti hauna ma complications here. Unogona ndamunyama ukafa. So my advice to you guys, stay home. Tinotenda zvikuru ko ngatiti munhu chingamuite kuti chimusunde kuti aende kunotestwa. Tiri kudzokera zvakare kunyaya yemasymptoms. Chii chingasunda munhu? Kuti vanhu varusangana nezvakasiyana siyana. Kuna vamwe vakanotestwa vachitaura kuti ini handina kana masymptoms, asi imimi sokunzwisisa kwamakuita nepatasvika izvinezvi nekuona imimi pane mudzimai wenyu pane zvaanoexperiencewo, pane vana vane zvavanoexperiencewo. Mungashaya here nenyika yese kuti mumwe nemumwe ainzwa sei tisati tasvika panguva yekuti muzonotestwa semhuri? Yeah, manhingirikini acho anga akatiwandisei ise kutaura kundaita kuti masymptoms zvinodependa nemunhu. Umwe unonzwa chikosoro kana pahuro kurwadza, nekumajoints, musoro kurwadza kunyanya, nekushaya appetite. Ukaona zviri kudaro, mhanya usafonera speed, I don't know, we Minister of Health kuti wauye kuzokubatsira. But remedies ari kushandiswa nevamwe vanhu I think are very helpful. Maybe I can share with others. Kuti lemon ndakaona ichishanda chaizvo. Lemon water with lemon, maybe with ginger and garlic. Yakabatsira steak. Vana vangu ndio vakatanga kushandisa pawakangonzwa kuti wanoona kuti ndabatwa. Wakatanga kuishandisa iyoyo.
pakazosvika pawakazobatwa kuti wari positive, it was very mild kwavari. Why? Because they were using these remedies. So I want to argue kuti I think per day, after 2 days, if you can take lemon, warm water with lemon, inobatsira chaizvo. And